Yamakadai kutirera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe ndine shapiriona dzema updates zvekuti izvi zvinezvika toda tungozivisana gaga nyaya dziri kuitika. It's the time. Right. Former Minister Walter Muzembe has been granted $1,000 bail by the High Court in Harare pending judgment in 2 million fraud case. He faces allegations of unlawfully donating TV sets meant for 2010 FIFA World Cup fund packs without treasury or cabinet approval. Bail conditions include surrendering his passport, remaining at his Harare residence, and staying within a 30-kilometer radius of the court. Muzembe arrested in June 2025 after returning from South Africa remains in custody due to a paperwork issue but is expected to be released Tuesday. Chakaipa ndo nyaya dzatanadzo iko zvinezvi dzata kuti timbofambira mashapiriona ema updates. Muzembe akagara almost a year because already we are in May. Iye ndo kubatwa muna Juni. Handiti kuona kubatwa muna Juni ka zvinoda kuti wagara gore but rinenge riri mu 11 months. Saka igore riri pa Pro Max. Ndo mamiriro akaita zvinhu zvacho gore rekuti zvinhu zvako zvese zvidzokere kumashure. Iyewo ane ma defense team yake ine zvayaitotaurawo panyaya idzodzo dzacho because azonzi iwo akadoneta zvinhu kwaanani kumachechi kwaanani ningirike mazita atingazorambe tichitaura because vamwe vemachechi munokurumidza kukecha mukakurumidza kuita hasha makufunga kuti pamwe tiri kuataka machurches enyu at the end of the day zvinozonetsa. But nyaya iri panapa ndeye kungoti vaMuzembe vambosanganiswa ne $1,000 bail kuti vamboita se vamboseveka but vari kunze vagare zvavo paden pavo yemuHarare 30 kilometers muradius. Saka zvorova kuti havasi kubvumidza kudzokera kwavanga vari kugara komuzanzi vanzi aiwa chimbogarira ipapapo. Nyaya dzaMuzembe dzinonetsa because some people were saying kuti aiwa angobatwa cash and release kuti angoclearwa macharges ake kuti angoclearwa tumhosva twake. Vamwe vari kuti aiwa dzake chaidzo dzaakanyatsogarira gore is part of punishment because vamwe vaishandisawo advantage yekunzi zvoni iye wacho anenge achitemba kuti munin'ina waED and stuff zvakawanda zvaingotaurika ipapo. Saka for now ndo pane nyaya yawo uta Muzembe but I will be back ndichizoonesana nemi kuti zvichange zvichizofamba sei, inyaya dzipi dzimwe dzichazenge dzichitaurika. Zvamanje tiri kuti inei ngatiiperere panapa. Thank you so much muri yeZimbabwe nekuteerera ma updates.